Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Pamwe ndingatoti kubva patakatanga kushiya tsvimbo yababa kusvika nhasi pamwe 18 years dzatokwana. Pamusoro ndakupinda. Alright, ndichanzoka ndotaura nemi. Okay, pakusha ndo ende chinja chitori. Unato ndichungura. Sio chishata. Trong kitchen. Ini dah cepat baik. Thank you.
Ipewe mgoti mbovu. Vamos comer. Vamos lá, não. Baru bilang. Dari pas sama Ini beli satu. Kenapa sih? Wacha nitishe kule. Ndio utakutia. Wewe ni simakatisha. Sasa tisha wakutia. Tuanze tishe. Ni maafu. Sasa
Yeah. Hands way exit. Isso, tira. Pronto. Pila. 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 Isso. Bata zisizo. Msongo. Kuna kwa alifunga leo. Apa? Wali tu wame rasa Murigo. so. Mari. Msongo sana. Oh. Sore. Uri kuno. Tindak. Oh, menau. Ai, andam boba. Sore itu please. Mafuta pas paper betul cara situ.
mboda kungwara bati asi yachatiza chasachibata futi nechano tofunga tobuda kutenda Bisai phone ba. Sauka. Akangochinja kusiri zvese. bisai kuti umo unofana kuasira mafuta aya So zvakamira sei apa sezvo? ndo ndakachinzo chipambo ndizvo chinotakura izvi ndofunga muri kuona mamiri azvakaita ndinofunga zvimwe zvinhu zvenyu zvaibuda ari padenga kutange pane mwana airota pana pari kuti yakunoti mwana akamborota chinhu ichi asi akarota iri shiri taura takarota ndakarara nhene mwandiri ndakarota chidzipwa nekiti akamborota shiri ndiani yataura chinzwi pamazvikanganwa sangoti ndarota shiri chinditakura chimtakura saka shiri yacho ndicho chichi panaka zvinobvimwa ndimusiko padvizani asi maziso macho mashoma mati papa anzi ungada kuona maziso mashoma right mene mafunga batsiri musinacho tazviona chechi ifamba sei manje kadai ispiriti kai wanomuki chinombururuka mai nesa muri kuona chinechi dasera takurwa ukaona kakati asi kutakura chinotakura mungazvibvuma kuti munhu anokwira pamutsvaira achienda asi muone zvakaita kamutsvaira asi munhu anogara achiita sei achienda munozoshamisika polisero chairo munozvimbuka muonza kuti anoenda ikakangwa mutakura munhu achienda mozoita henyu mari nehembe zvokundikana takura dai zvangoti zorodzawo munofanira kuti muzorodza chakusera mafuta kuti muchinge muchibatsira ndozvaro nematambura nguva yareba makambondiudza gore rapera futi makaverengera nhau yacho pamwe unenge uchitopusiswa wakazvokutadza kuziva kuti bhochero katoita ukatasa mari dzimwe dzatobata panapa neupenyu hwatorarama hazvitopindirani hazvipindirani kana munhu akakumbira mari wakati handina munhu anenge achiti vari kundinyima anayo vanayo but iwa unototi mari ukati vanofanira kutomeka sure ndaishandisa zuva iro raita sei haifanira kusvika pamba pangu nguva yapamba yaenda manje unga upenyu herewo muzuva tikaisirwa mahwindo aya magirazi emba amuti ndakapusa ndaionai mhomwe ndichiti ndiri kungogara nai munhu ari kuya zvese mahwindo mari apasisi sembere totoona kuti harina mari munhu arita basa ndichinotoenda mukana ndakasungira $60 avange varara pambedha akatombofunga kuti mukomana wangu mukuru atora andikachazova kuti atora sei vakarara pambedha ende zambia naandakasiya pambedha ndikutovhura ndikuona mari handina kusutanga ndiurimemba wakambonifonera gore rapera vaitoshaya zvokudya zvaitoenda grosari chaji yaenda varaenda turita dzemafuta panapa taita 2 days bhagiti rokuta atakuita 4 days iyoka vachindiudza nhau iyoyo takambowati tikatomboisa nyama mbedhu ndichikiya but waitozongoona chete kuti hamuna ene neparasikira supu pacho hapana but waingoramba uchitorowa wani but utozoona kuti zvinhu zvakuitika nyama yamunenge mabiki dhuku kushaya dhuku musoro maminimini akatotangira ndingangoti patakashaya tsvimbo yababa takafunga kuti pana hatibiri tsvimbo iyoyo ine kushandiswa yakatoitwa kumashure enge yakanaka asi kwayakabva nako yenge yavo here baba tsvimbo enge renye baba vakaipiwa kwayakabva nako ruoko rwakwakabva netsvimbo ndokwakatasi kwakashata ndokwakatangira mhepo yese mhepo dzese kwakabva netsvimbo
Mandinzisa. ndafuna kuti munhu angotipo zvake. Vakabva netsvimbo ndeyatangidza hondo. Saka zvinhu hamungangotambidzi musati wakatambidzwa chinhu zvakafanana zvitsvimbo kana chitambidzwa muchitanga maifambira moona kuti tsvimbo iyo yakachena here tsvimbo yemukupiwa kwamuri kuita. Zvino zvamakashaya mukuti yakaendepi? Makashaya tsvimbo yacho yakaendepi tsvimbo yacho? Hakunoziva kutoenda. Zvakaita tsvimbo yangu ndoishaya nekukura kwakaita mukoma Robert ndinoti tsvimbo yaendepi? Makatambidzwa muchiti tsvimbo asi haisi tsvimbo. Matotambidzwa chinhu chinoenda kushungudza imi netsamba menza haimbotakura yombozvionera iwewe. Saka muri kuona makore anaya atakurarama kana vana vazhinji zvekunzi nhaka dzetsvimbo dziya havachadzida havachazvida nekukuremedza vana. Dzinotanga dzada kutariswa tsvimbo idzodzo dzoonekwa dzakachena here dzichenurwa dzoonekwa kuti hadzina zvipomerwa. Izvozvi pakunyange vakakurumidza kuridha matone munhu angada kuti wapademo achiinda bva naro musha kwavo. Pano hatina kukama takatozokurumidza hedu kuti musabvuma kutambidzwa chinhu chemusangaziva kana tsvimbo yedu ndeyasekuru ndeyani. Ani mwana wangu akuwedzera apo mwana ucho haavazivi. Akava nedemo. Vamwe baba ndo vaida kuva pademo. Itsvimbo Itsvimbo. Vakawedzerwa tsvimbo nemwana ichinzi yabva kuuzumba. Hatimuzive. Tinoziva baba wacho ari pano ndo watinogara nawo. Mwana wotowedzera tsvimbo yasingatizive pana. Ava ndobva wairamba. Vavatogona. Uchiona kuti iyo yamakashaya yacho maiziva kuti idambudziko. Mashure kwese makagara zvakanaka. Nekuti munhu akakupa chakadai hamutambire. Mungatambira chakadai makanzi ndokupa mungatambira. Asi ndakakupa itsvimbo kuti itsvimbo ishandisa itsvimbo iyi. Muitambira nekuti mazisenyu muri kuona kuti ichi itsvimbo asi chazoita mangwana hamuchachiziva. Kana unorombesa vanhu hakuudze ndikukurombesa. Wangati wandivavarira chaizvo. Chizifunga kuti tsvimbo yakaendepi amai? Aisusu takangofunga kuti yakabiwa because kuti tizive takashaya mba kana kuti panze. Munhu angabe tsvimbo akupa tsvimbo. Saka iyo tsvimbo yacho yanga yambobva kupi ichipiwa baba? Vakapuhwa musataura henyu zita asi yakabva kupi? Vachigama henzi vachigama vaya kwamaigara. Amapedza nyarara here. Vamanyarara here. Ndo akavapa tsvimbo dzisawira tsvimbo iyi. Munoona kukutaurwa ikoko mukoma Robert. Hamuna mboenzwa navacho kuti adzimai wavo kuvhosova kwavo. Handimonzwa ndindakatozinza kuti tonodza hondo iyo. Wachinja wasanduka wari mumba. Hatina kuziva. Wachinja wasanduka kuti wari mumba. Wakazondidainza futi ikoko zvakatokandokozvoepa. Paine hari yavo yayo mumba. Makazvita sehari ka? Ndindakandoti kuti budai hari iyi. Munhu anga afa ngoma Robert kwatopera munhu akatoita 6 months afa. But mumba munhu achifema nzwara dzakabuda kureba kuchinja fesi mazino kureba. Ndio kuti akwasavira wacho wakawapa tsvimbo ikoko. Musi ndasvika ndibva ndati kumuzukuru wacho ndikati simudzai hari iri apa iyi. Dzinge dzakakwidibirana kudai. Mvura iri pasi pacho. Wabva wavhura pasi pacho ndikachichirimo. Zvikanzi atukona mune katsvimbo kadiki karimo. Ndikati katsvimbo chisimudza muzukuru wacho aripi zvikanzi ndiri pano ndikati yasimudze kaharaka. Buda nako panze. Babuda ndakati kaise pamusoro pako. Zvezvikuru zvimadzimai zvekunonzi kuita sei? Zvekudengezera zvezvi. Vakadengeza kaharika akandati siya kadonekega mhanya tenderera apa wana chimba. Vanhu vakaimba akakadengezera kabva kadona kabva kapwanyika. Vari titsvaga tsvimbo iyi handiti wati tsvimbo mumwe mune tsvimbo yakashayikwa. Tsvimbo ichishayikwa mbuya achizorora mbo. Chona kwakabva netsvimbo yacho manje. Ndakuposabvira kuti haiwa uchifamba munzira unogona kutsangana nekanyoko nokokaninakuroni. Zvino muchaziva kuti iripi? Ndanga ndakudza kuti kwakabva tsvimbo ndokwakasimudza hondo ipi? Munhu akupe achikuudza kuti nokuti vakapiwa chakadai mungatambira mungabvuma? Yasi anokupa kana aya anonzi waenda kupi kunganga unzi mafuta ebasa mafuta unopiwa ari mafuta kana kamuti asi kochazo uchandoita mbiri zvichazonosanduka zvashata. Ndinoti muchidimbo munenge matakudzwa kurema
munotanga kupomerana kunongedzana asi kwazvakabva nako hamutazivi kuti kutambidzwa kwandakaita ndakatakurisa kazhinji kana inga hama kana sawira kakupa chinhu kutanga wafamba nacho wonzwa kurerikwa kwacho kana kurema kwacho kuchinhu ichocho chawapiwa ingava badza ingava demo ingava tsvimbo chinhu chose chawatambidzwa chaicho kana ndiro chaiyo munoziva munhu achereketa pandiro munganudza kuzva makuru akaita tsvimbo yangu kumarobert ndoishaya ibva yatotsakatika zvachose ini ndakatosumuka ndichitoti ndofunga ndaribatanidza nefodya patatodhinda fodya pandatoti kune awa ndofunga yatakurwa nemakodzi patatozviginwa hazvina kutomboya musoro kuti dhuku raita because ndakatodoni ndakagara chitosunga madhuku efodya ndotodhinda tatopedza kutengesa fodya yese takutonokiriya kumashedi ndopandakazorona raka aino tiri kubvunza ane fodya yakadhindwa kwakumana kuti tarara muno chitodhinda fodya tabuda na 4 fodya tada kutodhinda so yada kutoenda newanhu ivavo ende nemazera avo kuti nditi ndovakaina dhuku iroroka autenguva tomidzi tatobva muno mai manje papasina dhuku rakato aina nayo ndoiziva makambonifonera muchitaura naviyo ndita zvinhu zvacho zvawanda zvatingoshaira ndakutodzoka tapinda nepagedhi ndakutodzoka saka pataenda heti hatina baba kuiona makatakudzwa chikwambo ndochakakupa anga ashaya kusira akati asasawira chega ndimupe ndomuti tsvimbo iyi chisara nayo iye anditakabva afa afa chigama akafa ndizvo handoziva adzimai akafa ndiye akatanga zvaadzimai mashure saka anakatsvaga kuti ndosira akatarisa kumhuri yake akabva ona kuti hapana nekodzero kumusira akati usawira wakanaka asi ngawo wakachena usawira tiuziva kuti usawira wakanaka asi ngawo usawira wakaita sei wakachena kwete kana usawira wausvika pakadai kupanana dambudziko uchide kuti wapedze nguva hatichamira chinhu chida kupiswa ichi choda kupisirwa kunze kwemusha musapisire mumusha muno munopawana jambo munozozvigona kana pasina zvazvinozi hapana zvazvimboita unongochitora chichi papapa asi ngachiise muplasi imwe saupfu imomo chosungirwa imomo chondopiswa tora plastic tisiye taisirwa muplastic mumasasauti imomo saka dhuku makazorisa kupi ndakaripisa ndakutodzoka navo ndopandakazoona heti yababa pagedhi patapinda napo pakudzoka pataona yananga ndatokangaro tatoisa mupira zvemakore totooneva ndakati heti ine zvairi nekubvarikwa kwayakaita ndiyo fatatesoshiwa fatana ndiyo bati takaenda pasina takazodzoka yavo maminimi patangochitora fatazvipisa chinenge chida kudyawo ukatarisa hembe dzatashaya pano padzakawanda mbatya dzekupfeka pautotyira zvo zvekutenga hembe inodhura inodhura iyo ndiyo unoshanda mapo mafuta munokazi kanovhurika panofanira kusanganisa nemafuta ekubikisa unza chianoshandisa munoashandisa manherege ega ndi masaka mari ashandisa ndipo mafuta achindipa ndasiyanda kudii tara kumira mumbedhi wasati yashanda takasauti takuti saiva sekuti pazvinenge zvichitora zvinhu zvevana zvinenge zvichivaendisa anti kune mhuri yake papake anti ane mhuri yake nekida kudyiwa zvinoendesa mhuri yake ndechemumusha ichi asi pana bhasi pamusha pacho uyu chake chakapiwa tsvimbo akati ndapiwa tsvimbo zoshaya chako kuda kuona kuti chituta zvitakura kazvindopawo kumhuri ichirarama wosaka kuno kushava because mari yacho kushaya kwarinda kana kuri kuti kudzimaidzwa hakuna kudzimaidzwa kwenzira yakadaro bata kabhodhoro onesa dai matodira mukabhodhoro yaitoita chivhare chinotorasa dirai nechigubhu zvamwatoita papai ndizvaitoita panenge machivirika isauchari
Kanda imo plastic Kanda plastic. Kanda plastic. Mina. Mama funga plastic yacho. Musa moto katwande. Musa vete muzendo no utsi wacho. Alright. Kuzofema moya utsi wacho motenda ku Masi utanga Patapizenda kutorendese pesa new. rikazoti garisiyana. Every month unoda chinhu $500. But unosara uine $20. Konsole. Ewe. But grocery romba ndatenga kuno. Nane zvinezvi neminamato chikafu tautombodya. Pana patadya 20 to 30 kana 40 kg dzerice takadai zvatakaita so baba namai nemata zvatakaita 40 kg dzerice pamwedzi. Last time takasvika pakuti 250 kg pamwedzi kuti tidye. Maibona zvakamuka. Unozongonzwa kuti ubva wapera sezvogaiso kandira nezviro nemari munhu akutokudza kuti uforiwa ukwana kubika komuchaita se Autonotenda uchitobuda nekudzoka todzonzi 5 liters yemafuta yaita 2 days pa 5 liters utodzonzi yapera utogozvifunga kuti handina zvandakaita ndakambonyatsoita nezvei uina zvakaunodai ukandina mushonga wangu rega ndiudzorereka kwandakautora handitsvage anondibatsira zvinonyatsozoti handina. Saka uyu sawira wedemo auya nedemo ati auya nemwana wangu baba mudzosera akati chi aiwa ichimbo hatina chimbo yachange sina kusvika anga atakasvita Akafona kuti ndida hapo chandida kuba ichi. Hama muzukuru wangu ari kweza tsumbo dzakanaka. Ndakati musha kuziva. Saka ndakafunga kuti aiwa ndikuti akuveserei. Ndandati ndazoti garei ndinati ini tsumbo ndinayo. Pakafa bamudiki wangu ndakapuwa futi tsumbo. Mwana ndokutenga kuti netsumbo. Kandi ndinodzidisi kuti muzukuru vandiwesera kuti netsumbo. Ndikuwa ndikazoti shomari netsumbo dzako. Aiwa dzakatiwa. Saka mumo kuti achizoona bandienda kuwapa tsumbo vandimani. kozi chatakatya panapa pane makakatana aripo pana sabhuku ari kuti netsei nenyaya yekutora minda yevanhu asitora zvisho ndombi yake ndakainzi saka ndakatya kuti panapa ndo paipotera vanhu saka ndakaona kunge vanhu havakafamba mwana wemwana wake mumwe wataitobatsira waitotoresa mundo wemwana wake panapa kutopa mwana wasabhuku vakatoenda kumwana mwana yakamutirwa nemwana akangorona 3 days akwatitsangadza achibva afa ndobva paungana vanhu vabvaya panhamo ndobva ndatoti senamaita zvakanaka ko munhu iye akandivezera tsumba hako here pani panhu amuda kumutenda vakabva varamboti taurwa pane vanhu ndopa ndakabva ndati saka mamusirira ndakanda kuvatenderei ndikati saka zvinhu zvazvo zvisina kuchena kana imi mangu ndirambira kuti nditende munhu ndinofanira kumutenda chero ndisina kuita because angaita rudo avachadoti izikanwa nehama angada kuwakandira futi ndipatakazonoti asi utsi ogoda zvandinovaitira vakauya vachitsvaga munyazogara okuvapa zvakadii because taida kumuona kamunhu akativezera mumutenda kuti hanyama zvedu tisina kuzotora chipo handangangonaida kuti muti takaiwana makaita basa saka kuti haifani kutaura naye icho chinhu chisingatapa chii chakaita saka takabva tanoti kuda kuirikwa pane zvimwe ende tobva tabvunza mhuri yake eseri pano anoveza kumushandiyani vakatokanuka kuti kumba kwedu kwakatenga rini kuti kune munhu anozi vana vati vari pano vana vakenya kubereka vanenge vashaka zvose zvino zvawanda kana zvawanda vashaka kurasira kavanonga kuti kuya vamutsvaga
aiwa maita basa dai zvangoramba zvakadaro tatendawo zvakanaka aiwa zvofana kuti zizorora kuti autofanira umwe musi yakatosheka muzi ndine vanyarikani mumota tendorese ndakabata vanhu veva ndakatozviona kuti ndakatopinza vanhu bhizi vanhu vakatotya kuti pamwe ndadibira mari vakatofuna kuti mari asi mega matosoanyi kuti ndezvangu izvo ege ndinyareva ndatonyepo ndaiwana ya ndokumbira mafuta kana apenda kumusika ndemazara kuti mafuta munkwashika somozora nditi pakanaka ungamati handizvangu izvi mari nokutanga kusheka wakaibata zvinozvi zvako zvishuwa handiti For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.